Both families. Special shout out to Goshen by the Remusha. What's matters with Baba and you go in any man. Those are the Muslims all we go, Monopeta. Monopeta. Next, Kim was one answer. An answer. Sorry, hello, Magadi. Handisati tatanga kutaura ana tete nemufaro watinawo. Pane kasonga toda kuti timboti tambei. Kana kuridziro wakala Mr. DJ vaina. Omoda, Tina. Yes, what's that Tina Nanti? Tirikufara. So tirikufara nezvaitwa naJoy naGilbert. Mufaro wedu wakanyanyisa mufunge. Ende hatigoni kutsanangura tese takamira kudai ndofunga mangona majaivha tichirova kuti happiness iri matiri kazhinji. Saka ndinongoti kuna Gilbert naJoy batanai maoko. Batanai maoko. Batanai maoko. Chanduda kutaura nenhau yekuti batane maoko inhau yekuti pamakazikanwa nevanhu makatanga zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Saka muchafanira kuramba muchiita zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Musazosiyane, zviome, zvireme, zvinakidzi. Mubatane pamwe chete. Handitika bhosi imi ndimakatanga kuratidza vanhu kuti munoita zvinhu zvenyu pamwe chete. Uyezve ndinoda kukupaise shoko iwe Gilbert mwana yanzvadzi yangu. Ude mukadzi wako. Iwe Joy murora wedu ida murume wako. Handitika mukaisa rudo pamberi muchitungamidza Mwari wanano yenyu inoenda kure. Ndoda kutenda Mwari masocialista kuonai masapota sekutaura kwamakaita hama dzeshamwari tinoda kungokutendai. Saka tisati tabva pano toda kumboimbirwa timbojaivha. Jamani Kristianza himbo, unogona kungoimba here. Kana ndokisira imwe. Imwe. This one unconquerable. Amsoroi. Ndoda ngokutendai. Vana vakaramba chirova ichi. Ndoda kutenda baba manya. Ndokuti mai wavo. Ndokuti sisama ukaenda mwana wavo. Ingotenda zvakanyamanisi. Ndokuti sisama ukaenda mwana. Uyu muzukuru wangu. Asi vese murume wangu. Dede wangu. Aiwa ndoda kuzvitenda izvi. Aiwa makaita henyu. Ndokutenda kuti adatauraza. Tichisirei songo tidzane. Kungoti hedu tachida kutambira madhambosi signature dance zvinovaenda.
Ya, batore vakadai vakati afambe. Ya, hari kalau clear, dah bagus nak macam abamanya tu abangaiza. Kasi kama chia Warra said the masters. Yes, achieve. Hello guys. Musei. Sisi guys. Tufara zvanyanisa. Musei kwa muri. Nyati walaiti. As you can see. Ndanalo mawucho. Nice ring. Nyati Ring. Guys. Inakuikiza leo. Hi guys. Thank you so much guys. Thank you so much. Tazai kuno wanyatse kutuona. Ndikuzvona toda kunyatsotuona. Ngawanyatse kuona mainyati. Vanhu vazhinji vada kuona mainyati. Vada kuona mainyati. Mainyati vanhu guys yo tafara ende tafara yo sikuona masters ari kupinda zve tiri kutenda zvikuru hatisi kugona. Thank you so much. May God bless you. Nekuti wimbisa nekuti supporta kwamaita nekuti kurudzira kwamaita taona kurudziro kuvanhu vakawanda watikurudzira chaizvo guys kuti aiwa maita zvakanaka mapindawo muchitsa yo handizivi kuti ndotsanangura sei guys kuti ndiri kufara zvokuti handizivi so yo may God bless you all. May God bless you amadzinodikanwa makakosha makatikoshera kusvika narini. Manyati say something again. Ndoziva kuti mashoko atotatu Singatauro 2 minutes. guys. Risene kufara zvakanyanya. Taura ingoma. Ndiri happy guys. Asangana vanhu lasambona lani. Nasina ndinawo ana madam boss. Manyati daidzisai kutwa kunzi ndisingatombofungire kuti ndingazoonanawo nana madam boss. Kana nenda ndachakutambira today andinawo ana madam boss. Kuti mumbone andi wangu. Pamusoro emhuri yeZimbabwe ndakamirira satete vaJoyi ndindotedzana baba vaJoyi ndoti mwana yangadzi yangu wadadisa. Thank you so much. Wozoshambadzira basa ratisa kure mauyu bubble juice. My company is Look and See Bubble Drink. Seti company name my company yangu Mashuchuma Private Limited. Ndobatwa ndiri kwa Mutare. Muchengetana anangu Nyati Mamoyo Madadisa. Thank you so much muZimbabwe. Tinotenda chose. Ngoona ere Manyati. Wanyatsokuonai. Kanti unyatsa kuya panapo. Wanyatsokuonai. Alright. Ndakuiningirwa. Ndozvandauda kuita. Kumira ndochokwadi. Kuna wacho anotakura maadresi watoenda. Oya, thank you. Ndona mutobvunza kuti ko vanodhonza manhengelini. Vanhu vacho vatotanga kudzoka vakawanda. Ichabvika rela izvi. Panapa vasi kumutendera. Panapa nanzi ndisatomboikancel life here. Ndataura kuti vasende 500 stars kuti ndisabva wabva wasenda 1000.
You know, my nyati is now yo. Oramba itikana masters. Totona to be dating. Thank you so much. Thank you so much. Amanya tu mdiongo ali. Ndio kukira ne mdiongo machi. Kuna manyati. Ndaswa mdiongo manje. Ndio bokufira naye mota. Ndana usha. Izvi ndinofunga takumboita personally live yedu. Yeah, baba. Zvisina public, zvisina but shamari tazama shamari. Pressure yacho. But aiwa dimwari. Mupinda pamberi. Yeah, ndichapinda pamberi. Kana gare mantopinda. Oh. Yeah, baudze guys, baudze. Munyatsa kuchivarira door. Tokungomotivarira door zve 2 minutes azvo. Bombotivarira door zve 2 minutes. Ndinotenda. Thank you so much. Ndokumbe muvarira door. Yeah, mukubuda. Thank you so much, Walusa Stars. Thank you so much, send all my gift. Hama dzinodiwa tinoda kutina. Mdiwa wangu ngatimbotendei. Zvataitirwa zvakakosha naMwari. Ndanga ndisingafungidziri kuti zvechokwadi nhasi ndikuita kunge ndorota like ndikuita kunge dream. Mukubuda zvakanakisa. Ivi yenyu menyati. We are now married. Taababa namainyati weRiu. Kwete weMukoto. Achaita zvemukoto takuita weRiu. Pomvura. Mboti mwenja. Zemba kunisa. Rambai zvenyu muchikanda masters guys. Rambai zvenyu muchikanda masters. Rambai zvenyu makadzvanya. Wamusonyara here. Kiss pa public. Aonere kiss guys. Nyati hausi romantic. Nyati chichi. Ayo, anati ndakuratidzai. Anati ndakuzokuratidzai. Anati ndakuratidzai guys. Ifunga mazvona kuti nyati wari romantic, nyati wanoda mudzimai wavo ende mudzimai wangu autachiwa. I love you so much. I love you so much. Ndokuda nekuti unondidawo. Antika. Shira kuti tinodi tinodanana. Love you so much. Aiwa zviparadza zvakazvida nezuro zvekuti sababa ndichifana kuti ndichigadzira ndivi rangu ndichigadzira ndivi renyu. So today kana kurara mubedroom turati 2 bedroom. Ndokumbura mbotenda kuti senda masters guys. Rikendi ndichagona kuvatenda. Warida kutenda pamukuru. Ndimuda kutenda. Mati? Ndototi mimi ndichikutorai mumbotenda kozi ndaneta nekutenda. All right. Nyatsobuda screenshot. All right, hama dzinodiwa. Thank you so much for love and support. Thank you so much. Ndikuona Mr. Boy, Mr. Mo Boys Munetsi. Thank you so much. Taita 14,500 now stars and tichiri kutoenda 200 stars from yanzi Marvelous Mhlanga. Thank you so much for gift. Thank you so much. Tindo Moyo, thank you so much.
Naomi, thank you so much. Ndaona Mr. More Boys mnetsi varipo pano. I really appreciate love. I really appreciate support, Mr. More Boys. Mr. More Boys guys wakati batsirawo ndofunga pataurwa paya ma service providers. Mr. More Boys wakati bless aone 50 chickens. So pa 50 chickens wakati blessa nadzo 25 chickens. So pa 25 chickens wakati blessa nadzo andina kuona wachitendwa, so that tinoda kungotenda tinoda kungotenda zvikuru. Then tichida kutenda our manager Mr. Dr. Marambire zvakare wakamira nesu guys, wakamira nesu from October here wachimira nesu panyaya yedu yekuti muchato wedu ufambe zvakanaka. Aiwa zvafamba zvakanaka chose. Shwiro yavo yadzadziswa naMwari, neso shwiro yedu zvakare yadzadziswa naMwari. Hi guys, thank you Masters Arongonaya. Thank you. Then toda kutenda wana mama, ini ndichida kutenda kunana atezvara vangu na ambuya wangu wakatitendera zvakare kuti pinde. Ayo. Zvaitwa. Then kune vaitaura Manyati. Hanzichi. Manyati. Hanzi chiko. Mundogara kumashiriko. Yeah. Mr. More Boys, sorry. Ndofunga kukanganwawo, but chatikudzana chekuti ayo makati place ndofunga kukanganwawo pane patakanganisa. I'm very sorry my father. Then anzi Manyati, muno chata nemachi. Nemai oi. Saka I think you all see mukuzvionawo guys kuti Manyati wari kuluka sei, even makeup yao mungozvionero guys kuti iri kufamba sei. Ini noanza iwe geva iwe ukutanga wakaisa pemu ona iyi ndaisiya iri mumbamo ya machinjira Manyati ndo manda ndigo enda live tozotanga imwe live. Alright. Thank you so much. Ndofunga bamukuru wa kupedzisa basa rawo kumbo enda live yawo guys, bamukuru wa kumbo enda live yawo. Oi, My best girl. Yes. Mamchiwaziwere avo. Nedota wawo. As you can see. Makeup dzatopera kwasara malashes chete. Ndo vanga vari best girl guys. Mama vaona.